Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika dzeVatema. Muchirongwa chanhasi, tiri kuda kutaura pamusoro pejira riri kumusana kwangu rinodaidzwa pachivanhu pedu kunzi retso. Tingada kutanga kutarisa kuti iro inzwi rekuti retso rinomborevei. Inzwi rekuti retso inzwi rakabva pamutauro wechiPutukezi panzwi ravanodaidza kuti letso. Inzwi rekuti letso chaimbova chii mumutauro wechiPutukezi? Letso wakanga uri mucheka waitengeswa nemaPutukezi vachitengesera madzibaba edu, madzitateguru edu. Wakanga uri mucheka watingati nhasi wakafanana nebhandana kana kuti hengechefu. Ndiwo mucheka wainzi retso. Mucheka uyu wakanga uri mutsvuku, uri mutsvuku kudaro waigona kuuya zvekare pachirungu vachiti waive striped, une mavara mavara. Ndo zvakanga zvakaita mucheka uyu wavaidaidza maPutukezi kuti letso. Saka isu vanhu vechiShona vechitema patainzwa maPutukezi achidaidza kuti letso, isu tagara pachiShona pedu hatina l. Saka manzwi mazhinji kuchiShona anenge ane l, tinobvisa l tichiisa r. Ndosaka muchinzwa madzibaba edu achiti pane kuti ati television vanoti television. Saka kazhinji zhinji mumutauro wechiShona kune vanhu vanenge vanetseka nemumwe mutauro unenge una l pakati, vanobvisa l vachibva vaisa r. Ndosaka dzimwe dzenguva tichimbona pane kupokana nevanotaura rurimi rwechiNdevele, nokuti vamwe vanoda kuti Ndevere, vamwe voda kuti Bulawayo, nemhaka yekuti tinenge tichibvisa l tichiisa r. Saka panzwi rekuti letso takabvisa zvekare l tikaisa r, rikabva rave retso. Asi ndati letso iri rakanga ririko pachiPutukezi, rakanga rakakura sebhandana kana, kana kuti sehengechepfu. Asi mucheka wemutsvuku waipinda mukati mematare echivanhu, nekuti waishandawo mukati mematare echivanhu, waishandawo pakupukuta mhino, patinoti kufura madziwa, tainyanya kushandisa mucheka weletso, ndo zvawainyanya kushanda. Saka wakagara wapinda mukati mematare edu. Mubvunzo watiinawo ndewekuti mucheka uyu wakazombouya sei kuti uchiita mucheka wekufuka kana kuti wekusunga, nekuti reso ropinda pese, tinokwanisa kurisunga, tinokwanisa kurifuka. Kana tichiita zvemashavi, mucheka uyu unokwanisa kufukiwa sefuko. Asi kana takaisa jira rehungwe pamusoro, jira rehungwe riro ratinge takafuka, mucheka uyu tinokwanisa zvekare kuusunga. Saka unopinda pese pakusunga nepakuita fuko. Todzokera kumubvunzo wedu, tati jira reretso rakazombouya sei kuti ripinde mukati mekuita fuko kana kuita mucheka wekusunga? Apa ndipo panopindira vanhu verudzi rwechiSwahili, nokuti nyaya yekushandura mucheka uyu weletso kuti uende kuretso rinozosvika pakuita mucheka watinofuka kana kusunga zvakabva nekuKenya zvichienda nekuTanzania kuzvizosvikawo nekuno. Vakadzi vekunyika yekuKenya zvinonzi kuma 1870 uku ndivo vakatanga kusonanidza zvimaletso zvatakati kutaura nezvazvo, ndobva vazvisonanidza. Zvanzi vaisonanidza zviri 6, vobva vabudisa mucheka waiita kusunga. Mucheka uyu vaiusunga wakaita sezambia. Ndiwo mawiro akaitawo mucheka uchinouya kuno, wakanga wakusonanidzwa kunyika yeKenya nekuTanzania, uchizouya uchizotengeswa wakaita sezambia. Saka tichinoona mucheka uyu wakanotanga kunotambirwa, kana kuti mucheka uyu wakatanga kunosungwa nevanhukadzi usati wasvika kuvanhurume. Ndobva zvazoonekwawo nevechiPutukezi kuti mucheka uyu waita mbiri, uri kufarirwa nevanhu vakawanda, ndokubva vazosona uri mucheka mumwe chete wakabatana, zvisiri zvimucheka cheka zvakabatanidzwa. Ndipo pawakangoramba uchipiwa zita rekuti retso nevanhu vechiShona. Saka harina kutanga richingopinda riri jira kana richiuya riri jira rakanga riri jira remumatare. Rakauya riri jira rakanga rangoita mukurumbira panguva iyoyo. Asi isu patinozosvika panguva iya yokuti takuchisiya matehwe takuenda kumachira, zvakaoneka zvakakodzera tichienderana neruvara rweletso kuti ringadai rapinda mukati mematare edu sefuko remashavi. Ndiwo mapindiro akaita jira redu reretso richizopinda mukati memashavi. Zvino rapinda kudaro rakabva ranobata nzvimbo yaibatwa nedehwe remhofu. Ndosaka rakazova jira rehombarume nekuti tanga tiri kuda chinhu chishava chinozotsiva dehwe remhofu. Zvakare Tinokwanisa kungotenda hombarume dzakanga dziri mukati memadzinza edu, dzakanga dziri mukati memhuri dzekwedu, tichiva nefuko iri kana tichiva nejira iri, zvisingarevi izvo kuti iwe unenge uchitova nemudzimu unenge uchibuda pauri, asi kuti uri kutenda hombarume dzakanga dziri mukati medzinza rekwenyu uchingoda kudavira kuti kushava kwaunenge uri kuita, kubudirira kwaunenge uri kuita, ihombarume dzakanga dziri mukati medzinza rekwenyu dziri kukutungamirira kuti zvinhu zvako zvifambe nenzira yakanaka. Saka nderimwe remachira atinoti chero munhu asingabudirwi nemudzimu anokwanisa kuva nejira reretso. Zvakawanda zvatingataura pajira reretso, asi chikuru chatingafanira kutaura pajira reretso ndechekuti ijira rekushavisa, ijira rekuvhura mhanza, ijira rekuti zvinhu zvedu zvingewo zvichifamba nenzira yakanaka. Saka tinogona kutaura zvekare semumwe mubvunzo watakambopiwa kuti ko vanhukadzi vakakwanisa here kuve vachifuka kana kupfeka jira iri reretso iro riri jira rehombarume. Inzwi rekuti kushava mukati mevanhu vechitema hazvaireva kungonobaya mhuka chete nevakadzi vaishava vaitsvaga tsvagawo chikafu vaitsvaga tsvaga midzi vaitsvaga zvingararamisa mhuri zuva nezuva kwakanga kuri kushava ikoko. Saka kushava hazvirevi kungonobaya mhuka chete, kushava zvinonoreva zvinhu zvakawanda. Chimwe chatinoona pajira iri ndechekuti ndiro jira rinopeterwa mundiro. Ndiro ndiyo yaiuya nechikafu kuvanhu. Izvi zvinobva zvangotitaridza zvekare kuti chero vanhukadzi vanokwanisa kushandisa jira reretso nekuti ndivo vaishandisa ndiro idzi. Ndimo maipakurirwa sadza, ndimo maipakurirwa nyama nevanhukadzi zvichizoenda kunana baba. Saka ndiri kuti nhaurwa yekushava pachivanhu haisi nhaurwa yekunovhima chete, yaive nhaurwa yekutsvaka zvinoraramisa, ndiko kwataiti kushava. Saka kana nhasi uno vanhu vakusevenza vachitsvaka mabasa tinongoti vaenda kunoshava nepamusoro pekuti vanenge vari kutsvaga zvinoraramisa. Saka jira redu ratinaro reretso ijira rekushava. Mashavi mazhinji anogona kufukidzwa pafuko redu reretso. Saka tinongogona kutaura tichiti jira reretso ijira revashavi, asi ushavi huri kutaurwa mazuva ano ushavi hwekuvhima mari. Asi hatingovhimi mari chete, tinoda kuvhima mari tichiunganidza mari, tichichengetedza mari, ndihwo ushavi. Saka mabasa aya akanga ari mabasa emubatiranwa, akanga ari mabasa emukomberanwa. Baba vaiti kana vanovhimawo chikafu chavanenge vanovhima, vanovhima mhuka yauya, rakanga riri basawo ramai kuti vabike nekuchengetedza mhuka iyoyo pamwe nekusasika mhuka iyoyo kuti ramangwana vanhu vagokwanisawo kuwana nyama vasingatamburi. Saka ijira remubatiranwa, ijira remukomberanwa, harina kuti titi nderevanhurume chete, nderevanhukadzi. Tinongoti ijira revashavi, jira reretso ijira revashavi. Ndatenda, ndiri sekuru venyu.